Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Handiziviwo kuti denga rinoti kudii nekuda kwezvose izvo zvandakaita, but nyika iyi iri kurwadza mukoma. Ingawani vamwe vanongodzidya mari idzi dzenyika, vamwe tichitambudzika. So there was an opportunity that was given to me mukoma. Nekuda kwenhamo I then accepted, ndikabva ndachizotanga kushandidzana nevamwe vanozviti munhu waMwari, vanotozivikanwa nenyika yose yeZimbabwe. Saka ndainge ndichipiwa mari, taipiwa $20 kuti tinge tichienda kuchechi kwavo, then tobva tachizotorwa mavideos, and we used to receive fake miracles during church services. Saka this we used to do pa WhatsApp, painge patori negroup apo pataidzidziswa kuti tinge tichipa mafake testimonies. Wainge uchitonyorerwa zvose zvawaifanira kuti unge uchizotaura, and then we were told to memorize. Vaiwanzo kuiti cram and pass. I don't know kuti ndotangira papi, but nhamo pachezvayo haina kunaka. Let me just say kuti don't believe everything izvo zvamunoona pa social media, especially mamwe mavideos aya amunoona viral miracle videos. Mazhinji acho they are just staged. Vanenge vari vanhu vaMwari, but handizivi kuti vanozozvifambisa sei, kuti vanenge vari pakutsvaka views attention here, handitozivi, but I was part of it. I was one of the miracles. Zita rangu muchanditi Tapiwa, ndine makore 27, uye zvekare ndinogara muchitungwiza. Ndichangoti ndigere hangu muchitungwiza, asi samwe makarimo muHarare. For over a year I made a living pretending to be a blind, a crippled, uye zvekare an HIV positive, uye ndiine madhimoni anondinetsa across Harare, ndichiendeswa kumasangano akasiyana siyana. I was paid to fake miracles. This is how I got recruited. It started muri mugore ra2021. I got invited by one of my best friend, uyo wandichati Simba, ndiye akanditumidzira. He said, bro, this is easy money shamari, just acting. You don't even need to steal or hustle. Just act sick uri kuchechi wotobhadharwa mari. Ainge achizviziva kuti basa rangu randainge ndichiita rainge riri basa rekupota ndichingwavha tonazim, ndichiba mafoni zvekare nekutengesa nemalaptop. Saka aitozviziva kuti ndo yainge iri hustle yangu iyoyo. Saka akati unokwanisa kungopretenda as if you are sick in church. At first I thought kuti maybe ainge achingonyepa zvake. Ndikabva ndati unopiwa mari zvechokwadi here? Akanditi bro, ndinotopiwa mari kana kuri kunzi unogona kuacta uye zvekare usinganyari, plus nekuzomakisa uri pamberi pevanhu, nekuti dzimwe nguva sezvo unenge uchiziva kuti zvinhu zvaunenge uchiita zvinenge zvisiri zvechokwadi, ndipo apo paunozogumisidzira wazotanga kuseka pamberi pevanhu. Saka zvinotoda munhu anenge achikwanisa kudzikamisa hana yake. That was when pandakabva ndachizoedwa mune rimwe WhatsApp group iro randichangoti rainge rakanyorwa kunzi Harvest Healing Team Extras. That was when I realized kuti izvi zvainge zvitori zvechokwadi. Ndakaona kuti mugrupu imomo mushure mekunge ndaverenga mainge muine vanhu vainge vachikwana ivo kuita 60 mugrupu imomo. Vazhinji vacho vainge vari vezera rangu, vachiri vadiki students, and most of them they were jobless. A few were even working as ushers kune mamwe machurch, but vozopota vachienda kuchechi ikoko as fake patients just to get quick cash. Saka each and every Friday ndipo apo pataiita rehearsals pa WhatsApp. We would get a breakdown kuti musi weSunday uchange uchizoendeswa kupi, uye zvekare achaendeswa kuchechi ipi ndeupi. Things like two blind men section B,
one crippled woman anenge aine macrutches in front row, 3 HIV testimonies. Anoenda youth section, one woman asingagoni kutaura, mute since birth, anofanira kuti ange achizotevedzera line after outer call. Then on Saturday we would rehearse at this other house ku Glenview Mkomanashi. Taitota sekunge vanhu vangoshanyawo pamba ipapo, then we will start to rehearse pamba ipapo Mukoma, even though paine vanhu vanogarapo, but dining yacho haina furniture. Ndo mataiita rehearsals. Sometimes taikwanisa kuita ku backyard kana kuri kunzi pane zvimwe zvatinenge tichifanira kuti tinge tichiita, like kushuta pre-made videos uchitsvaga rubatsiro kwavari pastor vacho so that vange vachizoplaya videos iwawo muchurch. Taidzidziswa how to act as if unenge uchazotanga kutaura nendimi, zvekare nendimi dzacho kuti uchange uchizoti kudii. Taidzidziswa how to cry, yavaiti cry dramatically during testimony, zvekuti vanhu vazhinji vanozorwadziwa nazvo. How to fake, sekunge munhu wakatozvarwa uri chirema. Then the main church Mukoma, hazvitauriki. Ndichangoti chechi yacho yainge iri ku Greystone Park. I won't mention the name directly, but if I say healing and prophetic chakadaro, you will know. Saka vamufundisi ava vaibva vachizotanga kuparidza paya vobva vati locate them God. The plan was very simple. We would arrive nguva dzakasiyana kuita sekunge vanhu tisingatozivani, but imwe process yacho ndo yairwadza Mukoma. Pane pamwe apo pataipiwa matishu, saka waiti kana wapiwa tishu kudaro obva wanzi unge uchizvipukuta mukati meziso rako, such that your eyes will be irritated, maziso kutozvimba, depending netestimony yaunenge uchifanira kuti unge uchizopa. Saka maziso anotozvimba ukaita nguva uchingozvipukuta mukati memaziso nematishu. Marwadziro azvaiita, but nekuda kwemari Mukoma tainge tichizviita. Waiti kana wasvika pachechi paya, maasha anenge achitozviziva, then they would guide you to a certain section. Then during the healing part of the service, the prophet will start to walk around the church vachinamata nezwi rinenge riri pamusoro kuti ndianiko aunza murume uyu, the devil is a liar. Right there ndipo paunenge uchifanira kuti unge uchizosimuka confused, bumping into chairs, uchita sekunge munhu asingazivi kuti uripi. Then ivo vanenge vachinamata vachiti receive your sight, receive your sight, receive your eyesight. That was when apo paunobva wachizopiwa anointing oil, obva wanzizora kumeso, obva wachizozora anointing oil iya kumeso. That's when paunozotanga kuvhura maziso, nekuda kwekuti your eyes will be so irritated, anenge achiita kuchururuka misodzi, because unenge wakarara usiku hwose uchizvibaya nematishu, anenge achitorwadza zvekuti unenge wakutoita sekunge wava kuda kutoita bofu. Ndopa unotanga kuti I can see, ndiri kukuonai prophet. The whole church vanhu vanobva vatanga kurumbidza Mwari, people would be crying and the cameras will catch everything. My videos anozopostwa pa social medias, so especially my testimonies, all of them I can say they were scripted. Apo pandainge ndichienda ku church ikoko, they can take you to the side of the tent, then panenge paine media team, then they will give you a small bottle of water, and then you say, okay, you were blind for 7 years and eating over wati wakaita an accident, then doctor vakati kwauri you will never see again, but today the prophet has touched you and you have been healed. Got it? Waiti kana kurukunzi unenge wagona, ndipo apo pavaibva vachizotanga kushuta mavideos acho. Kana kuri kunzi vakaona kuti unenge usiri kukwanisa kutevedzera zvaunenge waudzwa namovie director wacho, pane umwe uyo anenge akabata mapepa anenge akanyorwa such that unenge uchiverenga kana muchifungidzira kuti zvandiri kutaura ndezvenema, because vakatoti
achitiudza kuti skiri iroro ainge akaridzidzira kuSouth Africa apo paakamboshandira imwe chechi iyo yaiti UCKG, pavaitora vanhu mavideos achitoti kana ukaona matestimonies avo, vanhu vanenge vachiita mainterview vacho vanenge vasiri sure nezvavanenge vachitaura, vanenge vasingatarisi directly into the camera, vanenge vachiita sekunge vari kutarisa paside, nekuda kwekuti kunenge kuine board iro rinenge riine zvinenge zvakanyorwa zvose izvo zvaunenge uchifanira kuti unge uchizoverenga. But she used to teach us to do it better so that vanhu vanozoona mavideos havazoone kuti zvinhu zvaunenge uchitaura unenge usiri sure, uye zvekare uchiratidza kuti uri kuita zvekuverenga uchikakamira. Ndo zvatakadzidziswa izvozvo. Mari dzataipiwa mukomanashi hakuzi kunzi taimbopiwa mari dzekuti dzinotoshamisira, ndokusaka vanhu vazhinji zviri very hard kuti vange vachibhilivha kuti kune vanhu vanoita mabasa akadaro, because $20 shuwa mukoma ndo yawaitofira. Sometimes waikwanisa kupiwa $30 kana kuri kunzi unenge wanyatsokugona kubhilivhisa vanhu, vaiwanzo kuti powerful acting. When this other guy akatombopiwa $50 including a food parcel. So kana kuri kunzi unenge uchigona, waibva wachizoiswa ku demon possessed section. Kune avo vanenge vachizvigona, vamwe ndo vanenge vachitaura kuti they are possessed by the spirit of masturbation. You had to roll on the floor pretending as if you are vomiting. Mukoma kiki ndava kufumura mabasa evanhu, zvirizvo zvinotoraramisa mhuri dzevamwe. Saka panhau iyi yekuti munhu unozorutsa unopiwa munyu wabva wachizopiwa neColgate paunenge uri muchechi imomo mukoma kusection kwaunenge wakatogara, vanhu vanenge vasingatombokucheki kana kuri kunzi unenge uchifanira kuti unge uchizorutsa. Saka unozotora Colgate yako wabva waipfunda mumuromo, Colgate nesalt mukoma, oramba wakangozvipfunda mumuromo mako, then pavanozouya pauri pavanotanga kukunamatira, munhu akadaro vanenge vasingatodi kutaura naye because anenge asingatokwanisi, because anenge aine zvaanenge akapfunda mumuromo make. Wabva watanga kunamatirwa, then unobva watanga kuzvongonyoka pasi, rolling over, uchiita sekunge munhu ane madhimoni. Ndipo apo paunobva wachizotanga kurutsa. Vamwewo ndo vanozorutsa nekuda kwekuti salt yacho yaunenge wapiwa inenge yakawanda zvekuti moyo unosvika pakumira wabva watanga kurutsa. Pane umwe mufesi uyo wekumasvingo ainyatsokuzvigona izvozvo, aitoenda kumasangano akasiyana siyana. Why I did it, it was because mukoma I was broke, uye zvekare zvainge zvakatooma, ndisitomborina kana chekubata, and even though tainge tichipiwa $30 but waizotoona kutoti at the end of the month kamari kaunenge uinako kanenge kakatowanda. Plus nekuda kwekuti ndaiva munhu ainge achisvuta fodya mbanje nekunwa doro, mari iyoyo yainge yakatondiwandira. One Sunday when I saw kuti zvinhu izvi zvatiri kuita zvakashata, this was my turning point. True story mukoma, not changing my details. Zvakaitika kuKwekwe. Tainge taenda kuKwekwe kune rimwe sangano where we had been hired. Then there was this other woman uyo akauya nemwana wake. Mukomana uyu ndakatanga nichafungidzira kuti zvimwe kuda naiyewo he was part of the actors, but ndikazotoona kuti ainge asingatogoni kutofamba kwacho zvachose. He watched me rise apo pandakanamatirwa after the prophet started praying for me, and iye mupfungwa dzake akatofungidzira kuti it was a real miracle. Zvekare namai vake vakatanga kuimba vakapfugama vachiti Mwari wangu musandisiya, Mambo Jesu musandisiya. Zvakandirwadza ndichiziva kuti zvose izvi zvainge zvaitika it was just fake, kungopa vanhu mahopes zvenhema. Then that was when I stopped doing it mukoma, even though ndakatombochishanda chibasa ichocho. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Ngatizame kuti tinge
tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakakuvadzisa umwe mufesi uyo aidada kwazvo, saka ndainge ndichiri bachura ndichigara pane imwe imba kuEpworth painge paine marooms ainge akawanda. Saka mufesi uyu aidada nekuda kwekuti ainge aine kabasa kainge kaine mari. Saka ndakazongonzwawo nerunyerekupe kuti ainge achitosevha mari kuti ange achitenga motikari. Saka akazopfimba umwe musikana ainge achigarawo mulaini matainge tichigara. Musikana uyu ndainge ndakamupfimba akandiramba zviya zvechikawadi mushure mekunge adya mari yangu. Ndipo apo pandakabva ndachizosiyana naye, but ndikazonzwa zvichinzi vainge vava kuita sekunge vainge vachifambidzana. Apa ainge akandidya mari yangu. Mukoma ndakabva ndachizoenda kuno umwe mudhara ainge ari wechirudzi aigara zvekare imomo muEpworth. Nemudhara uyo tainge tichiwirirana. Handina kumbomupa mari yakawanda, ndikamuudza kuti ndainge ndichida kukanganisa mufesi uyo wandaifungidzira kuti ndiye ainge akaenda akanoudza musikana uya kuti ange achindiramba because iye ainge aine zvimari. Saka one day akati apedza kuwacha hembe dzake, ndakangoba sokisi rake 1 ndikabva ndachizoenda naro kwavari sekuru vaya vakarigadzira, ndikadzoka naro mukoma Nashe. Muchinda uyu akazorohwa nemotikari akafa. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa. Ndavabvunza kuti saka makazoita sei nemusikana wacho uyo wamaiti mainge muchida uye zvekare akangokudyai mari yenyu mahara. Let us try to speak with him in the comment section. Havasati zvavo vapindura message iyoyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma Nashe makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndikutsvakawo muprofita kana n'anga inokwanisa kundibatsira. Baba vangu mukoma ivo vainge vachiita basa remagic mutauni muHarare umu. Baba vangu ivo vainge vaine zvinhu zvavainge vachishandisa, vaisimudza njanji nemazino zvekare nekuita magic iya yekuti vanofamba pawaya vachipinda muzvikoro vachiita magic dzavo, asi vainge vakaromba, vaishandisa chikwambo. Ndicho icho chaiti paya pavanenge vachisimudza njanji nemazino, chikwambo chacho ichocho ndo chinenge chakatakura njanji, uye zvekare pavanenge vachifamba pawaya vanenge vakatakurwa nacho chikwambo ichocho. Zvino pavakazofa mukoma, zvinhu zvavaishandisa pakuita magic zvakabva zvachizongonosiiwa mugomo. Zvinhu izvi mukoma zvatitambudza. Seni zvangu ndinoita sekunge zvakarasirirwa kwandiri. Baba vainge vaine vadzimai vavo vaviri. Amai vangu ndo vainge vakazoenda murume weumwe munhu, ndokubva vachizotanga kunetsana naamai guru vavo. Mushure mekunge baba vashaika naamai takabva tachizodzingwa. Ndainge ndichiri mwana mudiki nekuti amai vainge vasina kana chavainge vakabvisirwa nababa. Saka ndikuona sekunge zvose zvakaipa zvemudzinza zviri kurasirirwa kwandiri. Hongu kutambudzika dzinza rose tiri kutambudzwa nemhepo yechikwambo, but inini zvangu zviri serious. I have been stuck here in South Africa for many years now. I think it is almost 10 years now being stuck in South Africa, ndisingakwanisi kudzokera kumusha. Amai vangu vanotambudzika zvinonzwisa tsitsi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa.